Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So today tinayo nyaya yemupata family yanetsa nyaya yekunzi vakaenda kwagogo Chihoro chichi. Inangu ndakaona video ravo vachitaura vakati takaenda kwagogo Chihoro tikanobviswa Mhepo chichichi. Handambonzwa zvekutaura zvekuromba, vanhu ndovakuashuma, vanhu ndovakuconcluda, and of which in my own perspective, in my own point of view, ndikuona senge i-advertising vari kuadvertisa gokwavo vobva vapiwa mari, or either way they are trying to create content, because Taiti is a content creator. He knows anonzwa nyaya dzamunenge muchitaura muchiti hei mukomana akaromba, hei mukomana akazoda and now he's using that as his content because anoziva zvamunoda imimi, zvamunoda kunzwa achitaura. That's what he's coming with kuvanhu. Anyways, toenda panyaya yevanhu vari kuSouth Africa. Please, people in South Africa, and try and not buy chikafu mumakula. I know kumakula zvinhu zvinenge zvakachipa, but hanza kutengesera vanhu zvinhu zvakaora nezvinhu zvakaexpire. Saka zvinoita senge zviri cheap at that moment, but zvichizokucosta down the line. Worwara woita sei? Vari kutengesera vanhu zvinhu zvakaexpire. Ndo vanhu vanofanira kusungwa ivava, vanhu vanofanira kudzingwa, kwete maZimbabweans vanonge vachititaka rasima nawo. Saka you guys, you should be careful with the food that you buy. Make sure you check my expiry date. Handizivi mafungira awenini, my expiry date vanogona kutodzima kana kutonyorera nepeni wotoshote zviri kufamba sei vana ava, so vari very funny. Anyways, pane imwe nyaya iri kundinetsa guys. Mukoma Don has failed to be back kunyatsodzoka asisarwari, like he's back at it again, ende zvinorwadza guys.